Iya, mutape mwabira wana apapo. Yai, mukachiite kunyura zve mumasofa, chiyungu chamukanyi. Apa kweshe kwadabva hakuna nemagetsi menyu makachiti ngwee. Zvinomboite kudini? Ah, ndopenyu apapo ananjoba apapo wabwira wani hako iwewe iko kuti njoba unomboziva kuti zvinobhuyei here mukwama wakazare mhepo. Yee, mutape nyaya kuramba mweindipoila zuwa ngezuwa. Ndinozviziya kuti njombo mukwama une mhepo. Ah, asi mwakakororawo kuti pichisi mwochozviti pirikisi. Tati magetsi aya ajeke munomo akabve pari. Kwatabvayo kubanza hakuna kweshe iyoyo. Ah, taitei mwi mwana njobo. Maizokona here kuti daidzera kuti Peter Pitch. Takatoti zvitomitire nyore kuti pirikisi. Ah, pirikisi. Kuti taizokone kuzvidaidzira izvozvo. Tochitoti pirikisi ndo yetinokona. Ah, redu rekuti njombo vatiri nechiyungu mukati hereri. Chibhuya ako zvemagetsi ndinozvidawo izvi. Wena njobo? Ah, uri shoko mupani. Zvemagetsi esola, haungazvimurudziwe. Asi wada kugwinyisira, ha tatenda mundeta anopedza basa mufana yeye. Chipinge cheshe nekutodarikira magetsi basi basi mudzimba umu esola. Ah, tatenda mundeta here? Afana vakangura teona vaungandidhurisira. Ndaitamba nasekuru ake uu seiti nuu wepanyazvikari uu. Naoni nuyu mini jeni uyu pakondo apa haiwawo pataambuke gurukudheya taambuka teshe zvemabhura kwachaya teirumbirira nawo. Ah, munenge musingazviona ana njombo nyizi dzeshe ndiyena mufana uu tatenda uu pa15 paya wakabekepo magetsi nepa6. Ah, vari kudakara yaambo. Ah, mubate munotaurirana. Yei! Aya, chachiyungu chega chega. Ii, nana sikisi iri. Ha, pasara papurasi hapa. Aya, ukaona ndo upinkwa ndi sikisi. Ii, ndaba njobo yemene. Pasara kwa anachibuwe, kwa anakapitini. Zvinotangira pamazita anyu aya munozvipa. Ah, unoti gurukudheya kudii? Zvipanu zvazvinoreva muchiyungu ndokupa here? Ah, pirikisi watanga waifundawo zvekunyepa iwo. Gurugudheya kudini izita rakatodzana nana nyazvindete kwatuzuka iyi nana sai. Haiwawo chiyungu chekudini watange kude kunyepere vantu. Ah. Ah, wenyera kwenyu kwamaenda uko muchidarika gurugudheya rainzi the river of crocodiles. Weide kuziye zvakawanda wozoya ndakagarisika. Nyamashi taimbo waindibvunza ngezvemagetsi. Gurugudheya kutokorore kuti crocodile. Yei, iyawe nai. Ha, mutape mwakafundawo imi. Ndichache mahambira eshe hai. Pane vaitinyeperawo ana sikisi naana seiti naakambobve pari. Ndichache mahambira mangwani mwakanasogarisika. Ndochiuya nesupa. Ndinoona ingatei mukati ngwire ngwire munobhuye zvakawanda. Asi ye, mutape mwochibvisawo magirazi mwamulaiti munomu. Yee njobo, aya magirazi aya aipfekwa navanhu vakafunda. Ii ndaifunde mabhuku, kwete zvinezvi kugara ari mabvudzi akati mvee musoro aya. Wozove zvakanaka ndokuronzera kuti mazina ana mabhurakwasha aironzei.